takatarisana nezuro reEaster munenge muri mabasa here munoenda kuEaster here sekuru nekuti vazukuru ari kubvunza kuti isusu ndo patinenge taona mazuva anenge 4 ngavauye Easter tina basa nayo isi ngavauye tibatsirane handitika aiwa vari kuzvinzwa nokuti vanenge vachingobvunza sekuru vanenge vashanda here paEaster sekuru vanenge vashanda here paEaster hatirege kushanda handitika aiwa tinotenda tiri kuona mudare mune vazukuru vadiki chaizvo muzukuru musha unouhombe asangana dambudziko wese ana vana vachichema ndizvozvo muzukuru akaya panapa uyo ari kutambura upenyu hwaari kurarama unoda Mwari tinotenda ndachichema ini pechezvangu inangwa handina mari ndiri murombo asi ndaikumbira vanonzwa ngoni vanonamata vane rudo naamai ava vanisakaaudzefoni avabatsirewo handiti mai ava vaone vakatizwa nemurume vasura kuti vanatudi kuti vamurume saka ndiri kuvabatsira zvangu pano but zvinonzisa tsitsi handiti makadi vantozi ndiripo ndoda kuti mutaurise ndakagara nechekure asi voisi rangu ndohombe makadi hanzi makatizwa nemurume nasekuru zvakatanga sei murume uyu ndingangoti zvakatanga mugore ra2018 ndichangosununguka mwana wangu wechinhamba 3 ndopakangotanga zvekupota achienda kumagirlfriends asingadzoki kana zvamuomera kana kuti basa rikapera ndopawaiona chidzoka pamo paindisiya ipapo zvazviri nani sekuti mazuva ano ndaishandira ndaizvibatirawo mabasa emaoko andaiita kusvikira zvazosvika gore ra2020 taigara kuSouth Africa 2020 tiri kuSouth Africa ndopaakatitiza lockdown pakashedzerwa lockdown kuti mabhodha akuvharwa vari kuZimbabwe side ngavagareko vari kuSouth African side ngavagareko ini vandaona kuti tatizwa panapa nevana handisina zvandokwanisa kuita muforeign land ndoma akatidhamba muforeign land ndakaenda munokundira mapurisa ikoko kuti ndikwanise kukurusa nevana nokuti handisina mari mapasipoti avo angapfuura madekisi ndobva ndadzoka ndichibva ndava ndatenga kusvika kugara pamapastendi ndatakasiya munhu aichengetapo ndagara nevana 2020 kusvika 2021 muna August 2021 adzoka 2021 akangoita 3 days ari pamba zuva rechi4 ndoparakangoita sudden blindness andauziva kuti chii ndikaenda kunogara muparenyatwa ndikaenda kunogura matunhu vakanita masikani maMRI malamba scan maCT scan ndikasvika pakunzi ndichienda kuBTS ndinoitwa inonzi plasma exchange yekuburiswa ropa rangu roiswa madead cells vatazoshaya mari ndopatakazogumira vakashaya mari yavaida veBTS 3000 ndichibva ndazongoti vanhu muparenyatwa handisina mari yekuramba ndibhadhira mubhedha chirega ini ndidzokere kumba saka kubva ipapo handioni kusvikira izvizvi handina sapoti yaanondipa murume uyu chaanongoita kungodzoka akadzoka chero kamubvunza nezvemagirlfriends ake chaanoita kundirova ndiri bofu kudaro akambowedza kutondibatira mwana musikana wangu chibharo uyu mudikidiki arapo ane makore makani ane 12 years papa anga ane 10 ndobva haana kuzobudirira kuzviita ndobva ndagara achimboenda achidzoka achienda idzoka kusvikira izvizvi akangoenda zvakare avatibhlokera maakaunti ese mari kuti tisawana mari yatinowana kana chandipa vanhu saka kubva gore rakapera chairo vana havaendi kuchikoro temi gore rakapera ndakambotanga ndichakumbira vachinzwisisa asi zvinezvi vakasvika pakutaura kuti zvanyanya ipapa nanditori wari neuyu anga grade 7 this year ndakatozongofara hangu pavakati vawedzera madays asina ndatovawarid nemari yavaidairestation kuti ndichaiwana upi ipapa chaanongoita kuzvidzidzisa online week yaigara ichingotumirwa pagrupu ndo yaanongoverenga asi kuchikoro havaendi vese vari vatatu kudaro grade 7 nechi grade 7 neform 2 negrade 1
Saka ari kupi murume? Handisi kuziva kuti ari kugara kupi nemagirlfriend ake. Makataka akakubloka hai? Vana havana namba dzake kuti vachifona kuti baba kuna kumira zvakanaka? Hapana chavasina kuedza. Asi vanongoudzwa kuti handina mari kusvikira vatobloka namba dzangu inini kuti ndisaita through vose vana vaitora foni yangu vachifonesa. Saka izvezvi muri kugara kupi? Ndiri kugara mufidelity munova ndomaakuda kutitengesera pamba patiri kugara. Makamine stand yamamina? Takatangovaka chikoteji chine 3 rooms. Saka ndakanzwa vanhu kufidelity vachinditi stand inoda kutengeswa, muri kuzviziva here? Ndopandakazoenda kufidelity ndichiti ndiende kumakoti ndiende kunopiwawo protection order kuti asatengese pamba. Saka makapiwa? Ndakapiwa, asi haana kuenda. Paakafonirwa akanotsvagwa kubasa kwanoshandira akanzi haapo. Akaharama akanzi akapindura mapurisa kuti handiwi ikoko. Saka ndopandakadzokera kudare redzimhosva musi weMonday. Ndobva ndavaudza zvikanzi manje kuti titonge pasina kudhindwa kuti asefwa zviite dzokerai. Mupurisa kana audzwa zvaapindura pafoni anofanira kungodhinda, kana titonga yakadaro totonga yakadaro. Saka vakazondidhindira nezuro. Ndipo vakazondidhindira. Saka vakanditi Monday musi wa25 mombodzokera kudare redzimhosva futi nekuti zvinonobuda kuti zvakaita sei. Saka ndomararamira ndinoita kuti ndidye nevana ava. Iye ari form 2 ndiye anomboenda achinotsvaga musenge panga kuchinaya. Akachimbotsvagawo mapati time ekuti asakure. Ukawana umwe munhu anenge aida kubatsira, vamwe vacho vanenge vada kutotora advantage yesituation. Kana ari munhu womurume akutotaura siririzvo. Zvinenge kuti chii? Zvinenge sekuti akuda kana kurara newe nekuti wamukumbira kuti akubatsire. Saka ndasvika pakugumirwa neupenyu. Hama dzamai vangu dziri kuvapenyu asi hapana akamboda kumira neni. Vaindida ndichine mari. Vachiuya vachikumbira mari, vamwe vakatokweretadza vasina kudzosa. Asina angosiya zvakadaro. Inini mai vangu vakashaya, vakangopondwa ugore rakapera. Saka ndingori munherera iri kungozviraramira une vana vayo. Kubaba vangu vakashaya? Baba vari baba vangu vapenyu asi havana kundirera. Saka vana kana vanyaneni chero ipapa ndaivafonera ndichivaudza kuti ndo zvandiri kusangana nazvo. Vanenge vachingonudza kuti handina mari yebhasi ikuya ikoko. Asi pandakatombovanyepera rimwe last year kuti ndafa, vakauya vakaiwana mari yebhasi vakati. Vakaona uri chituna chichitaura vakati ndini baba ndakafa. Vakati chii? Vanzi musatambe nezvinhu zvisina basa. Ndikati ndaona kuti kundikudzei kuti ndine maproblems ndakabvira nguva yakareba. Hamuwi. Asi ndikati rufu ndaisa kuti rufu munouya. Saka ngatiti nezuro nanhasi. Nezuro makadya chii manheru? Nezuro takadya muriwo watakasirwa navo mambuya vanotengesa tsunga. Ndo usira. Makuseni makuya kuno machii? Makuseni takuya kuno kuti adya raisi. Saka rubatsiro rwamungade vanhu vadzindiri chii? Rubatsiro rwandingada, ndakatarisanawo nemhuri yeZimbabwe vanoda kundibatsira rekuti vana vangu vakwanise kuenda kuchikoro. Inini wacho dai kuri kuti zvaigona kuti ndikatengesa stand yacho nezvaari kuda kuti nditengese stand, dai zvaigona kuti stand yacho nini ndinokwanisa kubhadhara imwe neshaya yemari yaanenge andipa. Ndaiti pamwe zvinoita ndowana pekugara nevana. Ndanepa kuti ndogara pekuroja. Ezvino handisi kushanda. Ndiri munhu aitoshandawo chaizvo, asi basa randaishanda naro ndaishanda nekombiyuta handichaoni. Saka zvinenge zvazvo zvinonetsa. Ndienda kudawo mabasa ekuti ndokwanisa kuitawo ari nyore nekuti ndendine munhu anakachindisapota. Saka rubatsiro ndowandiri kungoda panyaya yevana nepekugarawo pari safe, nekuti ipapacho handisitori safe. Handiri kufunga kuti kana ndikada kutengesa pacho pavarai tikawirana kwacho tinotengesa ndikapiwa share yangu nekuti ndapiwa 10,000 handina kwandinoenda ndikanogara. Kana ndikaisa structure ndikwanisa kuisa ne10,000 nekuti yagara iyo 10,000 haigona kutenga stand. Ngatimbo zvestand pane pamurugara tombomira kunzwa kuti dare richatonga kuti chii pakuchadzokera kukoti. Tozonzwa baba apa chatoda ndechekuti rubatsiro rwamungade
kumhuri yeZimbabwe. Zvino ndiri kuona kuti semunhu bofu handiti pane basa ramangati munokwanisa kuita here nekuti ubofu hwakauya matove nemhuri matokura. Saka tingati pane basa here ramangakwanise kuita izvi neizvi kana kuti chishuviro chamukati aiwa mhuri yeZimbabwe ikandibatsira nechakati ndinogona kuraramisa mhuri yangu. Chinhu chatisingati homwe mwana anogona kuti ndoda kukupai grosari munodya roba rapera asi parinopera mune mari afuti handiti. Saka pane basa here ramungati iri kana kuti nemhuri yenyu munogona kukwanisa kuti kuti mukatengesa panenge paine kaprofiti zvoramba zvichienda mberi zvakadaro munokwanisa kuita sei kuchengeta mhuri yenyu. Chishuviro changu ndechekuti ndizviitire bhizinesi ramutega. Ndisati ndanyanya kudai ndaingova neshungu yekuti ndiite bhucha nebottle store. Iyo yanga iri shungu yangu ndichiri kushanda. Kunyangwe gore rakapera basi ndakazosvika pakutengesawo mudziyo wanga ndinawo. Ndine mota ina ndinayo. Ndakazoitengesa nekuti vanoti havana ndichaidhiraivha tu akanga andiurayira murume wemota iyi. Pandazongoitengesa ndikambotanga kutengesawo tumacosmetics. Ndakaona kuti hazvisi mandiri zvavisinganyatsofa mberi. Of course taiwanawo mari yekuti ndipe vana yetransport yekuchikoro nekudya. Saka changu ndechekuti ndikaita bhizinesi rekutengesa rekuti ndintiza kuti kushandira munhu ndingatonyepa kana kuenda pakambani sofa. Ndi munhu akapasa chikoro chake homwe asi for now nenyaya yemaziso handichakwanisa kushandira munhu kana kushandira kambani asi kuti kuzviitirawo bhizinesi rekuti ndichitengesa ndichiraramisawo vanhu. Mukomana ndiuri kuchengeta amai kamazuva ano. Shuviro yauri kudawo iwewe une makore mangani? 16. Wantu watobaba handiti. Shuviro yauri kuda iwewe kuti uchengete amai vave bofu nevaning'ina vako ava ndeyekuti chi handisi kutarisira kuti upiwe basa kana rakaoma nekuti iwe choda kuti chirofuta nditi chaungatiwo vanhu vakati ubatsira nepapa iwe uchibatsirawo nekuku kuti ukwanise kuenda kuchikoro nekubatsira amai pakuchengeta mhuri ndechipi? Kusakona kwangu ndinochida kuvabatsirawo pabhizinesi ravo zvavanenge vachiita handiti. Amai makasununguka here kupa mhuri yeZimbabwe namba dzenyu kuti anenge achida kukubatsirai vabva vakufonerai mimidirect kana kuti panamba dzemwana ameno zvakamira sei? Pari zvino tine foni 1 ndo yatingoshandisa. Ichi namba iyoyo. Namba dzangu dzefoni 0782 307 905. Tsokorerai futi. 0782 307 905. Handitika. Aya, tinotenda vanhu regai tizvisiye kumhuri yeZimbabwe tonzwe kuti vakasununguka kutambanudza ruoko vanotambanudzawo kusvika papi. Handitika. Tinenge tichizongobatanawo pafoni tichibvunzana kuti zvamira sei uye zvakare mukaenda ndichakufonirai pamunoenda kuda redzimhosva mozotipa update kuti kukoti yati garai here kana kuti kukoti yati tengesai mudziyo waminayo. Handitika. Tinotenda sekuru mune mashoko amungari kuti aiwa mashoko ndinongotenda kuti mhuri yeZimbabwe ngaibatsirewo anacho kubata ngamubatsire. Handitika. Kubatsira munhu makaita na 50 cents pamunhu 50 cents pamunhu kana $1 ndinofunga inogona kukwana imari yebhizinesi. Ndatenda. Handiti. Inomboti bude munyaya yekubatsira mhuri. Kareki chakati hunhu uri kuitwa nemurume uyu sekuru tingati hune chekuita nechivanhu here kana kuti ingori behavior yemunhu yenzenza? Hunzenza. Prafuti kazhinji murume akaona kuti mukadzi achaona asina benefit paari anotiza naenda kune munhu akanaka. Asi dai anga ari murume vakadzi anomboshingira haisi varume tine vatambudziko akasangana atosangadza navo. Mukadzi akaremara kana kaita sangana problema uchangoda munhu yeye. Asi dai anga ari mukadzi aigona kumboshingirira. Munenge makumbira chii kune murume? Ndazva kuti varume ava ndeve kuziva vamwe vacho ende vari kuziva situation yenyu kuti makatizwa nemurume uye zvakare mamhoni paanozosvika pakuti ndikubatsire vhura makumbo mune makumbira rubatsiro rwakaita sei? Ndinoda kumbira rubatsiro rwekuti ndikumbirawo kana mari ndikwanise kutenga kana muriwo kana kuti ndikwanise kuti ndiwane mari yekuti nditenge kana chikafu chemumba.
ndopa zvinoita like manje apa ndifunga musi weWednesday pandaiudzwa maticha achisenda mameseji online vachiti deadline musi wa20 ndakaendera mumwe munhu wandaiziva ndikanoti ndokumbira uchi $29 iri kudiwa iregistration kana ndazongoiwana ndozoita sei ndozokupai anzi munondipa kupi kunze kwekutodhura totongorara tese zvongofarana ndichibva ndangobva pari saka ndakazongofarawo ngoti hurumende yacho yakanzi yakazowedzerawo madhayisi ndikati kana ndazongotsvaga tsvaga undaiwana. Mumba menyu makazvarwa muri vangani? Ndakaberekwa ndiri 1. Alright. Ndakaberekwa ndiri 1, baba vangu namai vangu vachibva vasiyana. Asi vasiyana vakangonoitawo mhuri kwavakanoita, mumwe nemumwe akaita mhuri kwavakanoita. Mai vangu havana kukwanisa kundirera sekuti murume wavo vaiva naye akavati handidi mwana asiri wangu, saka ndakarerwa navabereki vamai vangu. Saka vachizofawo ndiye munhu aindikoshesa mai vamai vangu. Vachizongofawo hapana chinhu chakazombonaka mumhuri mavo, vakabva vatanga kutondisasa kuti iwe hausi wepano ende hatidi kuona uchitsika pano, uri mwana womukwasha unambobvisa chiredzwa. Saka kubvira ipapo handina munhu akazombobatsira kana kuti anofunga kuti mwana wangu anodawo kudya kana kudini. Muri zaire gondo. Ivo ngatiti vana kwababa venyu, handi baba vakanoita mhuri nemumwe mudzimai? Vane vana vanganiko? Handinyatsiziva zvangu kuti vangani, asi vandoziva vakambotaurawo neni nemumwe akatombosvika pamba pangu vakambotogarawo I1 ne2 vasikana vandinoziva. Vari kuzere zvinonzi varipo vakawanda. Handiti vakambouya pamba penyu vari kuziva here kuti iye zvinezvi mave bofu? 1, 2 makatizwa nemurume, 3 hamuna kana chikafu chekuti mudye nevana? Vari kuzviziva sekuti pamwe pacho pandotofona baba vanenge vainavo. Pamwe pacho ndakatofona ndova vakatodaira, asi vanenge vachitowo hatina. Wacho akambogara mumba pangu kuti akangoti ndiri kuuya nanhasi, asi anenge ari mubhindura achiri kungouya. Unoziva here Robert, sekuru, pane imwe nyaya inondinakidza mukurarama. Handizive kuti afa anonzi anaka here kana kuti amheno. Handizive kuti kubatsira munhu akafa nekubatsira munhu ari kurarama chinhu chakakosha chimbori chii. Handinoona izvese panhasa havana hama iri kuvaona, asi nhasi vakafa havatadzi kuigwa ende panotengwa bhokisi rinodhura. Chii chinomboitika sipacho vanhu cheisusu mubvunzo kwazukuru kuti munhu anenge achitambura ashaya chikafu, ashaya vanenge kuenda kuchipatara, asi musi wanonzi nhasi zvadhakwa. Unoona mwana anomhanya nemari, pane mota dzinotyisa, panonotsvakwa bhokisi rakanaka. Handiziti irudo here kana kuti chii? Rega tinzwe mucomment section. Baba vari kupi zvinezvi? Baba vangu ndini. Baba vangu vari mumasvingo. Vari mumasvingo. Pachibhiteno pachivanhu pavari. Vanoshanda kana kuti vane musha ipapo? Vanozviitira, ndokumusha. Ndokumusha. Zvekuti dai vari vamwe vachinzwa dambudziko remwana vanogona kutumira kana saga rechibaki kuti gaisa mwana wangu uchengeta vazukuru. Vakatombofonerwa mumarume zuro ndisi kutaura kudhara. Vakafonwa nemumwe munhu akandiona ndatobva musi wandaibva munokumbira mari yemwana yemaexams. Vakatofonwa nemumwe munhu akasangana neni ndichitochema akati chii. Vakamutsanangura vakatonzi baba itai mwoyo wekubereka. Vakangotaura the same respond yavanongopa kuti ndina mari yebhasi, asi pana ndine mari baba angu ndandisina basa nazvo. Mwari vakandiblesa nekushanda, ndoziva kuti ndozvandiri kuurayirwa izvozvo. Ndakaenda kuchikoro ndikapasa, ndaishanda basa rangu zvakanaka, ndichirarama upenyu hwakanaka. Ndakavatsvaga baba vangu ndakuda kuti ndichibvisirwa mari, ndakavawana. Ndavawana upenyu hwakandinakira, vaigara vari kumba kwangu. Vakatotambira pfuma? Havana kuzotambira, pakaita makakatamba. Semwana akarerwa pasekuru. Vachiti isusu tisofanira kutambira sitakarera. Hama dzake dzikati hazviite unorora ruviri. Saka ndopakabva pangomira vanhu, saka yakangototora advantage pazvatongoparara zvakadaro. Asi iwe baba waivachengeta? Baba ndaivachengeta despite kuti havana kundichengeta kana kundiendesa kuchikoro, handisina basa nazvo.
ndaivachengeta. Mai vangu vacho chaivo vakakoshesa murume wavo pane kukoshesa inini kuti ati handini mwana wako. Vakaenda kunogara vakandisiya ndikakura ndichivati maiguru inini vakakumba kuna Bofu singavazivi. Asi handauzvisisa musoro ndakavachengeta futi. Musha uri kwamurehwa vakasiya vafa izvozvi ndini ndakauvaka. Wakasiyiwa namai? Ndini ndakavavakira vakasiyiwa nemurume wavo vasina pekugara. Alright. Ndobva vachikumbira mari dzeschool fees dzevana vavo ndichiendesa kuchikoro. Asi nhasi ndakasvika vakasvika pakufa mai vangu vasina kuona mwana wangu mucheche gore rakapera. Vakafa gore rakapera. Vachingoti ndiri kuuya vakasvika pakungoshaya. Nekuti ndandakutambudzika asi pana ndine mari hapana anga asingauye kumba kwangu mama maigara makazara vanhu. Baba wakafonera nyonzi kuti baba ndave Bofu? Baba vanotoziva ubofu ubuzi vakatouya tikatombofambawo kwakawanda kusvikira ndagara muhospital vanozviziva vangondisiyawo ndakadaro. Handitika. Alright, rega tione kuti mhuri yeZimbabwe inokubatsira sei. Asi ndinoziva kuti mhuri yeZimbabwe vanombozama nepavanogona. Ameno chishowo changu ndechekuti dai Mwari vadzosera eyesight yangu. Mwari wangu nevadzima vangu vandinzwa vadzosera eyesight yangu. Ndangozviraramira upenyu hwandairarama. Handitika. Chazvakanakira ndechekuti kuna nachiremba, kune maprofets, kune madzibaba vari kuonawo program ine. Kana paine vanonzwa ngoni idzodzo kuti ndinogona kuti Bofu rione ndimi makakarapa. Handitika. Tinonzwa vatifonera kana kuti vanokufonerai kuti aiwa uyai tikuporesei. Ameno kuti kana ari machiremba ina ndifunge ndaneta. Ndiri kureva ana chiremba vechivanhu, ana chiremba vefaith healing, ana chiremba vetraditional healing. Tinovati ana chiremba zvakare. Nekuti madoctors vavanondidyirawo mari. The last thing chavakangotaura kuti the optic nerve yasvava. Saka kuhila kwayo kana kusahila kwayo yega nokuti tsinga dzinoona hatina zvatogona kudziita unless kana maenda unoitwa eye surgery official itwe muno muZimbabwe unoitwa kuIndia kana kuUK. Ndikangobva ndangogumawo ndakadaro. Handitika. Aya, rega tirisiye mumaoko aMwari neZimbabwe tione kuti panobuda chii. Ndatenda. Vanzvadzi tichipedzisa program ndiri kuona mumwe mwana mudiki uyu anechepakati ruoko ruri muplasta akaita sei? Mwana uyu chakaitika zvinonetsa kutangura asi angoti chakarara January 12 midnight anonzi akangomuka akangarara nevanina vake vakoma vake 12 midnight ndopanonzi akamuka akatanga kungojamba jamba kusvikira adonha ndobva angotyoka roko paenko. 12 midnight. Tatorara tatonzwa nekutopinduka. Ndopanonzi akangomuka akatanga kungojamba achingoita musikanzwa yekumisbehavior sinanzwisiki. Ndopa akadonha akatyoka. Ndokuendesa kuchipatara. Ndobva aiswa plasta. Saka plasta iyi yaifana kuita 3 weeks. January iyo aifana kuibviswa end of January. Anozoibviswa zvake ndakaenda kunavo vakati anoda futi x-ray riri muplasta kudaro kuona kuti rakahila kusvika papi. Saka vanhu vacho vakatadza kunzwisisa nokuti pandakaenda pekutanga naye ndakaenda chandakabhadhara mari yekadhi chete zvimwe zvese zvakaita chikwereti. Saka vakati chikwereti chenyu mamboita chimwe chikwereti hamusati mabhadhara chimwe. Saka tikwanise kuramba chimwe chiita chikwereti. Ane makore mangani mwana? Ane 6 years. Muri kuti plasta yaifana kubviswa end of January. February wese mwana ane plasta. Vake vakatombofonerwa tikatovafonera tikatomboenda kubasa kwavanonzi vanowanikwa kwacho kwavanoshanda tikanomaneja wacho vakaona asi hapana chakaitwa. February ndokupera, March akupera, mwana aingone plasta inofanira kunge yakabviswa muna January. Hanzi imari iri kudiwa. Tichitarisira x-ray yavaitaura ndipei taurai chikwereti chiri kunzi chiriko plasta zviri kuzodiwa kuti zviitwe kuti mwana abviswe plasta. Chikwereti chachiriko yanga iri $12 yekutanga ne$12 x-ray vaiti 12 ipapo ne6 yekadhi which is 18 plus 12. Ndiri kudiwa ipapo, ndiri kudiwa kuti mwana abviswe plasta. Vaite x-ray inokuona kuti zvakodzera kuti aita sei achibviswa plasta.
$18. I mean $18 plus plus 12 Plus day 12. balance ye last Yeah, time. you- Asiyaweka apa 18. 18. Alright. Tazvinzwa mai regai tinzwe kuti zvinobuda zvakaita sei kuzvizwa.